muno mutiri mumunda wesoya beans wakanakisa zvikuru. Ndofunga kuti nekureba kwandakaita ndakareba 1.82 meters, 182 centimeters, asi muri kuona iri kutosvika kuno kwangu soya beans, ende tiri kuona isusu kuti vana vari kutosvika kumusoro kumucheto. Tawerenga vana vari pano vari kudarika iwo 180 vana padzinde rega rega, saka average yedu 170 vana padzinde rega rega. Soya beans yedu yakachena zvikuru. Ndofunga kuti mukaona mashizha edu aya, mashizha edu haasi kuratidza zvirwere, haana kana kasipoti kechirwere, kuratidza kuti murimi unoyu akanatsogona basa rekuti iro soya beans yedu natsokura zvakanaka. Stage ine soya beans yedu istage yekuti yakuchizaza vana munana mai ava. Mwando wekuti izaze tinotarisira kuti mvura icharamba ichinaya hayo, asi tikada kutarisa nekuti yakakavha, yakanatsovhara, tikada kutora ivhu pasi, tinoona isusu kuti ivhu redu richiri nyoro sekona kwamuri kuita, uyezve riri kunatsotonhorera kuratidza kuti mwando uri munomu wachakakwana zvekuti svondo nehafu ichishayiwa mvura inogona kuenda rimwe svondo zvakare, nokuti unyoro huchiripo, nekuti murimi akakwanisa kunatsorima nekumaneja. Chatokurudzira varimi kana tichirima soya beans, 1, toda kutsarudza mhando yembesa yakanaka. Chepiri, toda kuona kuti tadyara nguva iripo. Chetatu, toda kuona kuti taisa uwandu hunokurudzirwa paeka yega yega, kuitira kuti uwandu kana takwanisa tiona isusu kuti 1, tichabata goho ratenge takatarisira pahekta. 2, tikadarikidza pamutaro weuwandu hwembesa dzese dzinodonha dzinotyoka. Asi sezvazviri murimi unoyu hapana chinoshoreka, akanatsorova ndima nemo, ndosaka soya beans dzakanaka.